Kwazwai vana vaMwari. Mangwanani akanaka sangano raMwari. Hondo yatinayo pamazuva ekupedzisira ano, tine vamwe vari kunamata Mwari vari muzvokwadi asi vasiri muMweya. Toitawo vamwe vari kuti isu toda kunamata Mwari tiri muMweya asi zvokwadi vasingaide. Koita vari kutonamata vasitaurina anything, hauzivi kuti vari kuita sei. Bhuku razvakazarurwa rinotaura nechechi iri kurarama before the second coming of Christ. Inoonekwa muprofesi, inopiwa zita rekuti chechi yeRadokia. Inonzi haupise kana kutonhora. That is a terrible condition. Musoro wenyaya nhasi watiri kutarisa unoti iwo Mvura yeMweya. I wish to close nyaya iri pana vaKorinde vekutanga chapter 10, but you are going to see kuti this is a powerful chapter. There are a lot of lessons to learn. Toda kutarisa musoro wenyaya uri kuti Mvura yeMweya. Toda kuona chakamwiwa. Kana mukatarisa Jesu achironga nyaya dzekuguma kwenyika, anoti mazuva ekupedzisira vanhu vachange vachidya nekunwa. Po pane paanonyora oti kana muchidya nekunwa, muchiita chinhu chipi nechipi, itai zvose kuti Mwari akudzwe.
Imboya neverse tone, because I want you also to appreciate. Adventist tine zvinhu 2 zvinotibatsira kuti tisaita lose our identity pamazuva ekupedzisira anaya. Number 1, we must embrace prophecy. Chiprofita, because ndo chinotizvara. Tiri church iritoitwa founded with prophecy. Once prophecy ikamira kuparidzwa mumapulpits edu, we are going to lose our identity. Prophecy ndo inotichengeta. There was a time isu yatakapinda muchechi munomu zvasingaite kuti urege kunzwa chiprofita chichiparidzwa. We should not forget prophecy. The 3 angels message is our anchor. Number 2, we should embrace sanctuary message. Sanctuary message ndo inotibetsera, because yakagadzirwa as a hedge. Inotiprotecta kuti tisa appreciate heresy iri panze pechechi kuti ipinde mukati. Dai vanhu vaka appreciate sanctuary message zvakanaka sechechi, dai pakati pedu mharidzo yeumhandara yakasimba. Kana uri musikana, chengetedza umhandara wako. But because we are losing this message, hatichina mhandara pakati pedu. Dai taibvunza vasikana vatinawo nhasi vakagara, Jesu akanzi ada kuzvarwa futi, wangani wanomuzvara? Saka because we have this ega imamuna kuverenga here, Pauro anoti muviri wenyu itemberi yaMwari. That's a deep language. Because paanotsanangura pfungwa yacho anoti zvivi zvese zvinoitwa pamunhu zviri kunze kwomuviri, asi anoita upombwe anotadzira muviri wake. Mwa zvaataura, upombwe hwakaipa ndo chivi chega chinoitwa nemunhu muviri uchinakidzwa. Bvunza mbavha dziri pakati peda, unoba usina kusununguka, uchingodongorera sokuti hapana ari kuenda, hana ichiro. Upombwe munotozobvunza kuti kumuri kuitei kwapa, nyama ichifara. Ndakasaka nemwe achitanzi ini munhu waMwari, upombwe uri mabhonzo mumongo, ndounzwa urimo. Muviri wako itemberi yaMwari. Dai wakadzidziswa sanctuary uri musikana, ungadai wakadzidza maprinciples aishandiswa pasanctuary, kuti sanctuary yanga ine nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene. Nzvimbo tsvene tsvene yaipindwa kamwe chete nemuprista mukuru paDay of Atonement. Munzvimbo tsvene tsvene maipindwa nemuprista mukuru paDay of Atonement. Iwe because hauna kudzidziswa, ende pakati pedu apa hatina kudzidzisa tumaprista. Tina kudzingiswa tiri pakati pedu, tinongopinda nepatisingafanire kusvika, tinosvika ipapo. Ende tumaprista tudiki ukatutendera kusvika tinonopinda munzvimbo tsvene tsvene. Imomo ndiri kutaura nevasikana vakapindwa munzvimbo tsvene tsvene, hamuchina chirimo. Tumaprista tudiki tokasvika tobva tavhura areka iyo iri mukati, ndobva tatora mutemeno gumi bva tasiya toputsa, ndobva tatora pot of manna bva twadya, rod of Aaron bva yachikorwa, bva takurumura bhokisi ira, bva tadzoka munzvimbo tsvene, ndobva tafuridza mwenje minomwe, chingwa bva chadyiwa, out of innocence bva yaputswa. Saka temberi iyo yakadzima. Unoshaya kuti musikana aimboparidza ari mupathfinder achimira pamberi pavanhu achitaura mavhesi, akaneta nei? Temberi yakaparadzwa nemaprista madiki. Tarisa kamukomana kari pedyo newe woti mira kudzungaira shamwari. Dai makadzidza kana kugerwa chaiko, dai kuine musoro, kuine order, tarira one magerero awakuitwa. Ikonge shiri inonzi gwenureya. Saka pulpit must protect us. Kana tikaluza sanctuary message, muiri uyu hauite temberi yaMwari. Saka ngatisiyei. But I want you also to appreciate kuti patiri kutoverenga
message yatiri kudzidza today tiri kutoitora in context yesanctuary, because Bible rinotaura kuti Exodus chapter 12 gwai ndo parakaurayiwa. That represents the altar of sacrifice. Ndobva vayambuka gungwa nezuro, vamwe havana kuzviona kuti patakataura nyaya yemana takaratidzwa nyaya yedeath and resurrection of Christ. Death and resurrection of Christ. Ndopa tinoona kuti tikabva out of sacrifice tinoenda palava basin. Ndopa tinobhabhatidza munhu kumuviga muna Kristu nokuva neupenyu. Immediately after that Mwari anobva aisa yesimbu yemvura kuti death and resurrection of Christ icharepresentwa with water. Saka nhasi tiri pamvura, but I want you to see how powerful is that water, because inouya after death and resurrection. Mana takaona kuti kuora kwayaita ine zvayaitaura pamusoro pekufa nekumuka kwaKristu nemuviri wake, but after his resurrection there must be water inomwiwa. Saka there are two episodes dzaunoona dzatinogona kupa zita rekuti two rock episodes, whereby maIsraelites vari kufamba naMwari murenje, Mwari anovapa mvura kairi. Kekutanga, that's Exodus 17. Page 2, that's Numbers chapter 20. These are two powerful chapters. Takanangana nemazuva ekupedzisira. But I want to read Vakorinde vekutanga chapter 10 verse 3 and 4. Let's take what we want today. Vereka inoti kudi vose vakadya zvokudya zvimwe zvomweya, vose vakadya zvimwe zvokudya zvomweya, vose vakanwa zvokunwa zvimwe vese vakanwa zvimwe zvokunwa zvomweya, nokuti vakamwa padombo remweya, dombo remweya rakavatera. dombo iro rakanga riri Kristu. Chigara pasi. Paul ati what is very interesting pamavhesi apa, aina wayakaincluda murenje vese vakanwa, vese vakadya. Right? Mwari ndo paakanakira. He is not selective. God is not selective. Zvatiri kuita mazuva anaya, people are selective. Kana usina kutsvuka mazuva anaya usiri munhu. That's why tatambura nenyaya dzekubleacha. Ega. Ipakati pedu apa tine mayellow bone, mablack bone, toasted brown, black jack, zvibage, butternut. Saka nekuti munhu haasi kuda kuva black jack, unoona akatsvuka pana, akasviba pana. Tinted person. Ndozvinoita vanhu. Saka Mwari panapa ati vese vakadya, vese vakamwa, but ataura po source of water yaibva pai, vese vakamwa padombo. Hanzi dombo racho nderemweya. Dombo racho ranga riri very unusual. Vesi yati dombo racho rakavatevera. Abva adudzira dombo iroro nobva ati dombo iroro ranga riri Kristu Jesu. Crouched in the wilderness, Christ was following them. Jesu akanga aripo achivatevera. Saka vakabva paRephidim pavakatanga kusangana nedombo iri, vakaenda paSokut rinenge riri kumashure, vakaenda pa Meribha rinenge ichivatera riripo pavaswesa matende, whether paSini whether paSinai, pavaisa matende ipapo dombo racho ndo paraisvika robva ramira ipapo rova pamvura. But we need to check kuti mvura yavakaiwana sei. Paul agona because atanga kududzira simbu yekuti dombo ndi Kristu. But tinoziva kuti munyaya iyi masimbuzi arimo akawanda. Pane dombo, pane mvura, pane tsvimbo. Saka Paul akati imwe homework yenyu, because ndimi kurarama mazuva ekupedzisira, munofanira kunotsvaka masimbuzi aya. Mukagona kumadudzira muchaona kuti chirahwe ichi chinorevei. Tsvimbo. Right, tsvimbo yaMozisi. Kune vakaverenga vanoziva kuti kana vakapinda muEgypt yakabata basa
ndoya yaakanga ainayo paakasangana naMwari pagwenzi. Vakaita iconversation, gwenzi richipfuta. Moses akataura naMwari, vanhu vari kukanganwa because yanga ya about 430 years Israel isina kusangana naMwari. Zvakanzi havachakuzive vakukanganwai, ndinoita sei? Zvakanzi kana wasvika ikoko unovataurira kuti I am ndiye akutuma. I am zvinongoreva kuti ndichava iye wandichava. Kana wasvika ikoko vataurire kuti ndini iye achafamba nemi ndiri shongwe yegore masikati kana makutsva, anofamba nemi ndiri shongwe yemoto kana makutonhorwa, anova mvura kana maane nyota, anova chingwa kana maane nzara, anova nzira kana musina nzira. Saka Mwari aita anopukuta masodzi kana machema. Saka Mwari akati enda unovataurira kuti I am ndasangana naye. Zvikanzi no, dambudziko riri kuEgypt nderekuti Pharaoh is a god there. NdiMwari ende anonetsa because he believes in miracles. Because Pharaoh aigara nen'anga nevaroyi. Zvikanzi saka ndoita sei because panoita challenge. Zvikanzi no, hazvinetsi. What you do, unei muruoko rwako. Zvikanzi ndine tsvimbo. Zvikanzi right, tsvimbo iyoyo ikande pasi. Ndobva ikanda pasi, ndobva yaita nyoka. Zvikanzi ibate muswe, ndobva yaibata muswe. Ndobva yaita nyoka, zvikanzi chienda nayo. Perform miracles pamberi paFaro. Saka you see kuti tsvimbo iyi muEgypt yaibata basa because muEgypt it was now battle of gods. The gods of Egypt versus the God of heaven. That's why Pharaoh paakasvika first question yake aiti Jehovah ndiani kuti mutende. Saka God had to demonstrate himself. Saka uchiona kuti last plague yakaitwa muEgypt yanga ine chekuita nekurova matangwe because mukutaurwa kwazvaitwa all firstborn of Egypt vines they belonged to Pharaoh. Vaiva vake vangarwa ende zvaitendwa kunzi Pharaoh pakati peusiku vanhu vakarara at midnight aimuka achitenderera. Ndozvavanga vakatenda belief iyoyo achichengeta Egypt yese. Saka Mwari akati mutumwa wangu anoburuka at midnight ende anofanira kurova matangwe ese kuti ndiratidze nekudemonstrata kuti the god of Egypt they are weak. Saka it was now the battle of gods. Saka tsvimbo yaMoses yaari kushandisa inopiwa zita rekuti the judgment rod, because every time paanoisimudza akairoera pasi pane majudgments aMwari anowira muguta. Saka inonzi the judgment rod. Tsvimbo iyoyo pavanosvika pakumwa kwemvura, Mwari anoti pese patinotaura nyaya yekumwa kwemvura make sure kuti tsvimbo iyoyo iripo the judgment rod itakure. Usaisiya kana waenda padombo, inofanira kunge iripo because ine zvainoreva pamazuva ekupedzisira. Right, saka 100 ton vayambuka gungwa vapiwa chingwa, mvura yakuya. Exodus 16 ndipo vanopiwa mana, Exodus 17 ndipo vanopiwa mvura. We had a verse, Exodus 17 verse 4. Listen very carefully, verse 6 inoti kudii? Moses akachema kuna Jehovha. Moses akachema kuna Mwari akati ndobva ati ndichaiteiko navanhu ava? vanhu vari kunetsa vakuda mvura, voda kunditaka namabwe. ende vatonhonga matombo varida kunditema. Jehovha akati kuna Moses, Mwari ndobva ati kuna Moses, tungamira pamberi pavanhu, iwo zvaunoita enda pamberi pevanhu uende navakuru vaIsraeri, wotora maelders ese aIsraeri, utore tsvimbo yako, wotora tsvimbo yako yawakamborovesa nayo rwizi nayo. Tsvimbo inofanira kunge iripo, itore muruoko rwako uende. when right Tarira ndichamira pamberi pako. right, zvandoita iwopo unouya netsvimbo nevanhu, ini ndinoenda unomira pamberi pako. Padombo riri paHorebhi. Pane dombo riri paHorebhi. Urove dombo iro. Zvaunoita iwo dombo iroro ukasvika pariri vanhu varipo vakaungana unorirova, Mvura ichabuda pariri. kana warirova mvura inobuda mariri. Vanhu vagonwa. Itai ameni kana manzwa vhesi iyoyo. That's powerful. Right, zvanzi nevhesi. Dombo kana tikasvika pariri tinoita sei? Kuti titipe mvura rinoitwa sei? Noro. Right, dombo iri ndiKristu. Saka Kristu ngaarohwe. Kana akarohwa
Ngape vanhu mvura vanwe. Right. What you should understand, go and read Psalm 78 matende kwenyu inokutaurirai kuti mvura payakarohwa ichibuda yanga isingachururuke. Mvura payakarohwa padombo, vhesi inoti yakayerera senzizi. Saka dombo parakarohwa rakadzuvura mvura pa yabuda. Ndobva yatanga kuyerera senzizi. Kwakutoita rwizi runoyerera. Vanhu kwakutanga kutomwa zvipfuyo, kwakutanga kumwa yanga yakachena. But inouya kana dombo rarohwa tinowana mvura. That's the first episode. Saka zvakaitika mvura ndobva yeMweya. Ndobva watanga kutofamba naro dombo richirutsa mvura. Pawasvika pese rwizi rwaerera. Pawasvika pese mudesert mvura inonetsa kuwana. Parapa yanga yava sonyore iripo vachimwa. Alright? Episode yoyo mukufamba kwavakaita vasvika paMeriba now. For an unknown reason dombo reya rakabva rangomira kurutsa mvura. Ndobva vatanga futi chaos mumatende. Yawe. We had a verse number 20. Listen, pane salvation now. We are going to verse number 20. Number 20. Toshitanga kududzira manje. Inoti kuti Verse 4. Makawisireko ungano yaJehovha murenje rineri. Kuti tifiremo. Muda kutiuraya here? Isu nezvipfuwo zvedu. Right, maIsraelites vainetsa. Pakuita dambudziko bedzi vakutopomera Mwari. Ellen White anonyora anoti it is a sin to murmur against God. Chiri ichocho. Mwari ndiye ari kukonza maproblems atinawo. Makatiunzireko manotiuraya panapa. Vatokanganwa kuti Mwari ambenga achivachengeta. Israeli yaikanganwa zviri nyore. Zvavakaitirwa naMwari nezuro. Nhasi kana vamwe maproblems vokanganwa. Vakutopopota, muda kutiuraya nenzara. Ndoshuviro yako chete yewe Mozisi. Yewe. Mune kuungudza matende. Verenga. Makatibudisireko muIjipita. Ko makatibvisireko kuIjipti. Kuzotiisa panzvimbo iyi yakaipa. Vana vanga vaine dambudziko. Haizi nzvimbo yembeu. Zvavangoita bedzi kana pakaita dambudziko vakufunga reference yavo ndeyekuti Egypt is better. Egypt is better kupfuura nzvimbo ineyi. ChiIjipita asingapinde chechinesu akanyepa pamavhesi evana vaIsraeri. Akaipa imwe songo inoti kana chipostora chotaurwa nevakuru vakareterera musavarega vachienda musina kuvaratidza gwara. Patakabva Ijipita rwendo takafambawo zvakanaka. Vana vakakurira murenje ndo vakashungurudza Moses. That's wrong. Vanhu vainetsa Moses murenje itimu rakabva kuIjipti ikoko. Iwe nekudzungaira nekusaverenga uri busy kutamba heresi. Tarisa mairi pedyo nekuti mira kudzunga iyi. Unofunga kuti wakachenjera zitereki iwe. Waziya so, unondinakidza. Chitamba nhema. So, vatanga. Pana vari kunetsa, pana chikafu. Inzwa chimwe chikafu chavari kuchemera kuruta. Verenga tinzwa. Kana yamaonde. Mutanga zvinhu zviripo. Hanzi hapana chii? Haisi nzvimbo yechi? Haizi nzvimbo yembeu. Hapana kana mbeu pana. Kana yamaonde. Maonde hapana pana. Kana yamazambiringa. Mazambiringa hapana pana. Kana yamatamba. Kana matamba. Nemvura yo. Unoziva kuti awa komana wangu wakaoma. Matamba ekuita seku. Baba wakuru. Kugara mutende. Kuridza mero uchemera damba. Damba mana. Shama damba. Ameno kuti chii nyaya yekudya appetite. Ndinoda kutaura nyaya yekudya yatinetsa. Hatisina mhandara futi pakati pedu apa nenyaya yekuda kudya. Apa department iri pasi ende munhu anodya unozoti kamudyiro kacho kakaoma wako mana. Kupinda mutauni munhu asvika ateka 2 pisa yake ende vanobva vakupa nembazera yePepsi 1 liter. Ushu agarira rowa machips nenyama yehuku.
chidhudhudza 1 liter yepepsi nemabhanzi pasaidi. Apedza abuda uyo apangore mabhanana, maepo ari kurova, aisa mudengu rake. Uyo akwira amukombi agara pano varongopfuura ipapo vakabatakura nemazepe nechichi. Mune chikomo uyu abata ndipewo mazepe aya. Uyo aenda bhazi paanoburukira pagrowth point. Uyo apinda mushopu pane kwapa ndipewo maputa nenzungu nemazepe. Uyu apinda maputa nenzungu. Uyu akufamba achispice. Asvika kumba tokuisira here sadza, idzwai makasununguka, idzwai muri pamusha tiisirei. Uyu akurova futi sadza, ari kungodya bedzi. You must be able to control your appetite, especially mazuva ekupedzisira. Munoziva kuti ndo musiyano uri pakati paAdhamu naJesu. Adam was defeated naDiabolos, akaguta. But Jesus defeated the devil aine nzara. You must be able. Christianity inoda vanhu vanogona kudiscipline their body. Saka Paul anoti I discipline my body. Ndinoti muviri gara pasi, zvatadya zvakwana. Haune ibwa kimba napa wanzwa nekudya. Watomukira izvo kurova. Hauna faniri pabikwa sadza remakisenire raunoti chimorning glory tipeitoni. Chimorning glory unonetsa pakudya. Appetite, kungoona musikana bedzi, kungoona mapotatoes bedzi aya akangoiswa mafuta akafuraiwa, nehuku ikangoiswa mafuta ikafuraiwa, ikamarinetwa yotsvakirwa chibhokisi cheredi chakatorewa kajongwe kari kubhururuka, zvikangoiswa imubedzi. Tora yenyu mumhandara, bata yenyu zamu mundipe chibhokisi ichocho. Enda kumba kwenyu tabva para wonotsvaka mapotatoes pamusika. Iwe musikana wonoisa mafuta, wofuraya, wokumbira mai vekudzingira rodhana, wouraya, wofuraya, woisa maspice, wotsvaka chibhokisi chisaguku, woisa imuna soja uri kumba kwenyu. Zvakafanana. Kana uchishaya huku unodhirowa nepeni, wodhirowa chihuku ipapa ocha. Umhandara uchengeteka. Chechi iri kuita madhivorce akawanda nenyaya idzodzo. Vanonongwa kupfudzana mudzimambo, zvakafamba sei apo. Ende vana mambara vakaita izvo vanopota vachidzoka futi. There's chaos now. Lot of issues dzaunonzwa dzichitaurwa nevanhu. Uchiya kuti church sei ine disorder yakadaiwo. Chengetedza umhandara wako. Ukaona ndichitaura kudai pane zviri kuitika mumatende imomo. Pane vafana vasina kudzingiswa uri panapa futi ipapa, vasingatyi ipana pamvura apa usiku. Vanenge vachiita mabasa makuru erima. Iwo wakaita seku usingatye nyama yemunhu wasina kubvisira mari. Saka vatanga kuchemera matamba, yo. Right, Mwari ndobva atichiverenga. Ipapo Moses naAroni ndobva vabva paungano. vakaenda kumukova wetende. Awo ndobva vaenda kumukova wetende rekusangana. Vakawira pasi nezviso zvavo. Kubwinya kwaMwari kukanzwikwa kukaburuka pavari. Zvino Jehovha akataura naMozisi. Mwari ndobva ati kuna Mozisi, Akati, ndobva ati kudii? Iwewe naAroni mukuru wako mutaure nedombo pamberi pavo. endai navo mosvika pamberi pedombo motaura naro kuti ribudise mvura yayo. Dombo iroro rinokupai mvura. Unofanira kuwabudisira mvura padombo. Unofanira kuwabudisira mvura padombo. Wonwisa ungano nezvifuyo zvavo. Ipapo Mozisi akatora tsvimbo. Mozisi ndobva atora tsvimbo. Ndobva atora tsvimbo yanga iri pamberi paMwari sezvaanga arayirwa naJehovha. Right, tinoda kuti timbonzwa kuti vanhu vari kuteerera. Hanzi kana waenda padombo ita sei naro, taura naro.
Unotaura. Right, nyaya tiri kuverenga ndiyo yakaita kuti asasvika kuKenani murume. The instruction was clear. God is particular. Ndakutaurirai, ukaona church, ukaona elder vachimhanya, ziva kuti kereke iri kufamba. Ukaona elder vachifamba, ziva kuti kereke yakagara. Ukaona elder vakagara, ziva kuti kereke yakafa. Ukaona elder vakafa, ziva kuti hakuna church. Vakomana vatanga vatungamirira vasvika padombo ungano yese iripo frustrated nevanhu vasingadi kutenda Mwari, vamira pamberi pevanhu vari frustrated. Ndobva vafunga bozi chivi chinoda kuchenjererwa. Vambofamba naMwari kwese uku. Moses anotaura naNumbers 12 kuti anga ari munhu munyoro kwazvo, hakuna munhu akaita sai. But musi uyu anga ari frustrated, akaita hasha, akati vanhu ava vakaita sei, what type of people are these? Amira pamberi pavo akabata tsvimbo. Moses akangozvirumbidzawo. Ndobva ati Aaron. Moses naAroni vakaunganidza ungano pamberi ndobva vaunganidza ungano pamberi pedombo. Ndobva vati kuvakuvi vanhu, inzwai vanhu, imi vanomukira Jehovha, munotenda here kuti ini naAroni togona kukuburitsira mvura? Mira akati uri kuparidza here? Komana, munotenda here kuti ini naAroni tinogona kukupai mvura padomba? Waisafanira kutaura mazita avo? Waifanira kuti munotenda here kuti Jehovha anogona kukupai mvura zuva ranhasi? Munotenda here kuti tinogona kuburitsira mvura padomba? Maybe imwe pfungwa yavo yaiti kana tikataura tichidaro vanhu vacharega kutinetsa, because vachaziva kuti tine masimba. Munotenda here kuti togona kukupai mvura apa? In Aaron. That's pride. Proverbs inoti pride goes before a fall. Kuzvirumbidza kunoenda pamberi kudonha kuchitera. Munotenda here? Achingopedza kudaro, iye audzwa kunzi taura nedombo, but because azara nepride maari akaita zvirongo, akaita sei? Akasimudza ruoko rwake ndobva arova dombo katu. Aiwa, dombo harina kunzirova, zvanzi taura naro. Ukarirova wakanyira isu, vachaverenga nyaya iyi. Unoziva dai dai ndiri niMwari, Mwari ngaarumbidzwe, because vhesi inoti arova dombo, mvura yakabuda. Muri verichi chaMwari, dai dai ndiri niMwari ndaipeta maoko ndoti haipabude mvura iyoyo. Ndati chii? But Mwari haasi uchachisiwo vanhu. Ndosaka usati wabatwa nanhasi kunyange une small house, ende utori panapa, hausati wabatwa, wakambosvikirwa futi musi uyo. Marira Jeremia anoti nekuda kweunyoro hwaJehovha tichigere kupedzwa. Wakambosvikirwa musi uyo futi iwewe nemurume mukadzi uye waudana naye. Wanga uri nzungu yakamenywa, wakasvuka, usina kupfeka, ukanzi misei pamusoro pewadhiropu. Ndobva waiswa pamusoro pewadhiropu, ukapedza usiku hwese wakagonya uri pamusoro pewadhiropu. Waiva nechikosoro asi hauna kukosora. Denga rikachibata chikosoro angafira panapa mukomana. Ukabuda imomo uri mupenyu, asi uchiri kungodzokera bedzi. Mwari haana kumbokufumura. Mwari akati chimirai tomurongera meeting. Shoko rikaparidzwa pamwe angatendeuka. Ende ukaramba uchiita naro tichagoona maichimetro. Because musi wao uchabatwa, uchange uchisorodzwa netiwana tudiitwa kudai. Uri nzungu yakamuchimhanya murume mukuru. Hauna mukadzi here? Kurudana nemumwe mukadzi wako, asingazikanwi mukadzi wako? Hauna murume here iwe? Kuri kuita upombwe wani? Saka tasari pedyo newe woti manyarara ka wakurangarira. Chechi inoda vanhu vakatendeka mazuva ekupedzisira. Uyu arova dombo, mvura bva yabuda. Kana Mwari waraiti uyai kuno muri 2, uyai kuno taure kuseri kusina vanhu, uyai kuno tiri kutaura pana vanhu, uyai kuno kwatatangira nyaya dzedu. Kana ndati kudii? Hamuna kundikudza pamberi pavanhu muri vairi. Saka hapana pakati penyu apa achasvitsa vanhu kunyika yandiri kutaura. Exodus chapter 3, Deuteronomy 3 verse 26
Moses anotaura pamberi pavaIsraeri kuti nyaya iyi yekuti ndisasvitsei mimi kuKenani, ndazama kunegotiata naMwari, asi ati kwandiri handichade kunzwa futi uchinditaurira nenyaya idzodzo. Ndakati iwa usvike kuKenani. Zvakatopera. Saka akazokumbira akaitirwa nyasha akandishande paMount Pisiga, ungoona nyika yacho. Ndobva aenda akangoona vhesi inotaura zvakanaka. Ukaverenga Ellen White anoti apedzawo akaratidzwawo nyika yekudenga inouya. Kwakuona kuti this is an earthly Canaan, but heavenly Canaan is coming, and he died. Akafa, akazomutswa, akazomirira vachaenda kudenga through death and resurrection of Christ. Ora saka ngatichipedze manje masymbols ashandiswa. Rod of Aaron, rod of Moses yarovesa dombo ndi Jesu. Inomirirei sei Kristu ari kurohwa and apa instruction yekuti arohwe ndiMwari. Prophecy yaIsaiah 53 inodudzira chirawo ichi. Isaiah 53 yakuno verse 3 na 4 vereka tizo titange kududzira. Wakazvidzwa nokuraswa navanhu. Kristu Jesu akazvidzwa nokuraswa nevanhu. Munhu wokurwadziwa akaziya urwere Kristu semunhu wakazvidzwa nokuraswa navanhu. Munhu wokurwadziwa akaziva urwere. navanhu zviso zvavo. Kristu akaita semunhu asingadiwe nevanhu. Wakazvidzwa nesu. Kristu akazvidzwa nesu. Hatina kumukudza. Kristu hatina kumukudza. Zvirokwazvo. Wakatakura matenda edu. Kristu akatakura matenda edu. Nokusimudza kurwadziwa. Akasimudza kurwadziwa kwedu. Asi isu takati akatambudzwa akarohwa naMwari nekumanikidzwa. Kana dombo rikarohwa rinorwadziwa. Saka vhesi iri kuti kurohwa kuri kuitwa Kristu zvinomirira kutakura matenda edu. Ende ari kutendera kuti arohwe. Hanzi naIsaiah akamurova ndiMwari. That's why muGarden of Gethsemane Peter paakaburitsa banga akacheka nzeve yamakasi, Kristu akati dzorera munondo muhomwe. Anouraya nemunondo achauraya nemunondo. Uda kundidzivisa here kuti ndimwe mukombe wandiri kupiwa naBaba? Saka Baba ndo vakarova Kristu. Saka kurohwa kwedombo kunomirira kufa kwaKristu. Kana akafa Kristu akamuka, achatipa mvura kuti timwe. That's a deep concept. Kana Kristu akarohwa bedzi, saka tapa taona why Moses anza uchaenda kuKenani. Because Moses akarohwa dombo kairi, ati Kristu anofana kufa katatu. Ndakamurohwa paRefidim, ndamurohwa futi ka2 panapa. Saka Kristu ngaafe kekutanga, odzoka futi apa, ofa futi ka2. Saka Mwari akati wauraya chirahwe chekrosi, dombo rinorohwa ka1. Ukarohwa kakawanda uri kuti Jesu anofana kuramba achifa. Saka tikakusiya, vanhu vanofunga kuti nyaya iyi ndeyekutamba. Ndikakumisa kuenda kuKenani, vanhu vachaona kuti wauraya chirahwe chacho. Kana vaakuverenga kuti vaone serious yenyaya iyi. Ko mvura iri kuonekwa ichibuda dombo rarohwa ndiani? Mvura iyi inomirirei? Tate muNew Testament everything becomes spiritual. Ukaenda muNew Testament, bhuku raJohn ibhuku remvura. Kubva muchapter 1 kusvika chinopera riri kuemphasize pfungwa yemvura. Chapter 1 unosangana Johani Mubhabhatidzi ari pamvura achibhabhatidza. Chapter 2 unosangana naJesu anotora mvura oita waini. Chapter 3 unosangana naJesu naNicodemus oti kana munhu asingaberekwe nemvura. Verse 23 inoti Johani ari kubhabhatidza paAinoni pedyo neSalimu nekuti pane mvura zhinji ipapo. Chapter 4 panotaura Jesu nemukadzi weSamaria. Akati dai waiziya chipo chaMwari, dai wakumbira kwandiri mvura yekuti kana ukamwa uzove nenyota. Ibhuku remvura. Chapter 5 Jesu anosvika papool of Bethsaida, pane murume uyo ari kutaura kuti kana ngirozi ikaburuka kudenga ikabvongodza mvura, ndoshayiwa munhu anondipinza mvura imomo. Chapter 6
pane mvura, Jesu ari kufamba pamusoro pemvura. Chapter 7 pacamp meeting sepana. Last day remusangano. Jesu anosimuka obva ati, ani nani ane nyota ngauye kwandiri anwe. Mene kuti muri kunzwa zvati kutaura panapa. Uya kuno shamwari. Ndofunga vanhu vasara vakaona. Uya kuno terera zvakataurwa pacamp meeting naJesu. John 7 verse 37. Pacamp meeting akududzira chirahwe chekurenje manje. Anoti chiJesu. Zvino nezuva rokupedzisira. Zuva rokupedzisira remusangano. Famba. Jesu akamira ndobva adedzera akati, ani nani ane nyota ngauye kwandiri anwe. It's true because Jesu ndo dombo raimbomwisa vanhu mvura murenje. Saka Jesu ari kuti nyaya takaita murenje tichiri kuita even muNew Testament. Kana uine nyota uya kwandiri unwe. Come and drink this water. Iverenga mvura inobva yadudzirwa kuti inoreve. Verenga. Unotenda kwandiri. Anotenda kwandiri. Sezvo zvakataurwa neOld Testament. Nzizi dzemvura menyu dzinoera. Saka Jesu akuti concept akati mvura izvainoita ine power. MaIsraelites vakatadza kuona simba racho because vanga vasingatende mvura. Ukamwa mvura yandinokupa inogadzira mauri, nzizi dzinoerera. Saka amwa mvura. Ndosaka uchiona mukadzi weSamaria anga akasiya nemadisciples. Madisciples akafamba nedombo iyi, but havana kumbomwa mvura iyoyi. That's why verse ichiti madisciples paakapinda muSamaria akadzoka nemabhanzi. But mukadzi weSamaria paakadzi dai waziva chipo chaMwari ndakupa mvura, paakamwa mvura iyoyo akapinda muguta ndobva angoti come and see the man. Vanhu ndobva vamwa mvura iyi vakati handei inotapira waimwa kupi. Saka kureva kuti vanomwa mvura iyi pana Jesu they become soul winners. Vanoerera mvura inobuda mavari, vamwe vazhinji votanga kumwa pavari. Unoita chidubu. Saka vhesi chiti mweya nemwenga zvinoti huya, neuya anonzwa ngaati huya. Saka amwa mvura anzira Jesu, ukamwa mvura iyi nzizi you become wet. Unotanga kumwisa vamwe. Kana wanga uri dry unova wet, vanhu vanotanga kumwa. Wachimwa maraini maunofamba muya vanhu wachimwa. Vanonyota vachimwa pauri vachiti ichi chitubu chinogutisa. Vanhu vanomwa. Angoita problem bedzi maraini anoti aiwa mhanya ipayo taningi munomwa ipapo. Wane mvura menyu yavainayo ndo patafira ipapo. Vanhu vanodedzera one member one soul, hapana kana soul inouya. Why? Because our people are dry. Vanhu vedu havana kuita experience nemvura iyi. Havana kuimwa. Right? Ndo zvinoratidzwa nesecond rock episode. Right? Chii kunzi mvura? Verengai mvura ipi. Asi izvi wakareva zvomweya. Mvura yacho ndimweya. Vaizopiwa avo vaitenda kwaari. Mweya ndiye anopiwa avo vanotenda kwaari. Nokuti mweya angasati avapo apa ari kutaura. Jesu angasati arohwa. Hanzi nevhesi mvura iyi inomirira mweya. But Jesu paataura vhesi ataura iye asati arohwa. Saka mvura inouya bedzi kana iye akudzwa achatipa mweya wake. Mweya wake ndiwo mvura yatichamwa paari. Saka kureva kuti mvura iri kuonekwa muOld Testament inomirira the coming of the Holy Spirit. Mweya mutsvene achaonekwa muzvipato zviri. Number 1, mweya mutsvene achaonekwa simba rake kupedza nyota yevanhu kana Kristu arohwa otipa mvura. But number 2, mweya mutsvene paachaonekwa simba rake arionekwe Jesu afa futi, richaonekwa mukutaura nedombo. Apa bana asa apa vanhu vasara manjavu. Apa mazavadha asara manjavu. Kristu paakamuka kuakafa, mweya mutsvene wakaonekwa paDay of Pentecost. Paukaonekwa paDay of Pentecost, maridzo 1 payakarohwa 3000 souls vakamwa vakaguta. PaDay of Pentecost mweya mutsvene akaonekwa simba rake. Bhuku ramabasa apostora rinoratidza the power of the Holy Spirit. Mweya mutsvene achibata basa, achiunganidza, achishandisa maapostles. But pataverenga kuOld Testament zvanzi mvura iyi mukufamba kwatichaita nguva dombo richamboita kunge raita withhold mvura.
kureva kuti pane nguva yekuti tichaona vanhu vane nyota yakawandisa. Asi kana vane nyota yakawandisa, dombo harifane kuuya rofa. Zvamakuita because rakatofa kare. Ipapo kana maona kuti vanhu vadry, vane nyota futi, chitaurai nedombo. Kana mataura naro, rinokupai mvura. Saka maudzwa nyaya ye-early rain nenyaya ye-later rain. Early rain ndiyo yakaburuka paday of Pentecost. But kana makuda later rain Jesu haafane kudzoka kuzofa. Why? Because Jesu patiri kuona later rain ari kurarama judgment road yakasimudzwa. Kureva kuti later rain iri kuuya, Kristu ari kubata basa paday of judgment munzvimbo tsvene-tsvene. Saka zvamunoitai mukaita nyota kunoko, iye ari apo ari pajudgment road, taurai naye anokupai mvura yake. Kureva kuti mazuva ekupedzisira, prayer is very important now. That's why church yedu yakaneta pamunamato. Because the devil knows kuti vanhu ava vakanamata bedzi vakakumbira mvura iyi, they become powerful. Nyota yavaina inopera. Saka unoona iyo prayer bed ipo panapo kune kusina vanhu. Vanhu vanenge vakarara mateto. Kana kune vanhu vasinganamate maadventist, they don't pray. Washomanini vanonamata, vakawanda vanokudza hope. Vakawanda unoona kunamata bedzi kana vane maproblems nezviri kuvanetsa. Vakawanda unoona kuprayer bed because akuda kuroorwa, akufunga kuti ane mhepo. Prayer is important because now church iri dry, inoda simba ramweya mutsvene iwane unyoro igute panyota. Saka maIsraelites havana kuona chirahwe ichi. Saka Paul pana vaKorinde vekutanga chapter 10 anoti because havana kugona kuimbresa chingwa zvachaireva nemvura zvayaireva. Number 1, vakatanga kunamata zvifananidzo. Number 2, vakatanga kuita upombwe. Number 3, vakatanga kudya nekumwa, vakasimuka kuti vatambe. Munacha muri kudzwa ini. Hanzi because havana kuona chingwa zvachaireva, mvura zvayaireva nedombo zvaraireva, pane zvivi zvakamuka pakati pavo. Chimwe chivi chekutanga, vakatanga kuappreciata zvifananidzo vamwe vaMwari. Vakatanga kuchinja religion yaKristu, vakatanga kutora iri panze. Because chingwa nemvura vanga vasingaone zvachinoreva kwavari. Vakatanga kuda kuita upombwe. Vakatanga kufarira kuita upombwe. Ndiri kutaura nyaya yauraya church even pamazuva ano ekupedzisira. Upombwe wauraya church ine. That's why vakawanda vari weak. Hanzi ukaona muKatholic, wiga mvura, wiga tea, wiga bhiya rako. Munhu wekuroma ukamuona, wiga bhiya rako because anoda bhiya. Ukasangana madzibaba, wiga tea yako. Ukasangana nemusaradha, wiga mukadzi wako. Anena ndokutaurira. Iwe kamudhara akagara padhuze, kababa kakagara padhuze, kamufesi kakaya. Kanotora mukadzi wako ikako. Mumwe bhuru wangu akanitaura akati, "Shama, nyaya yanetsa shamwari kuno kwandiri kupasta kuno chii?" Akati, pana Elda vakaita maminimini kuno. Chii chakaitika? Akati, pane murume akanga ane mukadzi wake. Mukadzi wake uyu akatanga kuenda kubasa. Paakatanga ngotambira mari bedzi, akakuti baba wakati ndini musoro wemba. Iye mukadzi uyo osunga kuti ndini bharita racho. Ndobva adedza akanzi akanodza akati, "Elda, kumba kwaipawo. Imbo yamutibatanidze." Hanzi Elda waya mukubatanidza kwairi waya, hameno chii chakaitika. Ndobva wapimba mukadzi uyo. Wapimba mukadzi uyo ndobva watiza naye. Mvezi wako kusara asina mukadzi. Elda wasiya mai kumba, watiza nemukadzi wabhururu. Saka ndobva ati nyaya iri kunetsa ndeyekuti zviri kunzwika kuti Elda wari kutenderera mumachechi wachipinda waine mukadzi uya. Saka pese pawasvika vari kunzi vari kusimudzwa semuenzi. Waenzi watinawo simukai. Iwo simuka waine mukadzi womunhu. Pamwe Elda iwa wanotopindira pachechi penyu. Imba makaona makatofunga kuti ndi Elda wawaine mukadzi wawo. Iwo akatiza nemukadzi womunhu. Kuita zvivindi zvokuti watiza nemukadzi womunhu, unoramba uchingoenda kuchechi chete nemukadzi yeye. Upombwe isu taiuziva uchiitika kumasowe uko.
Waprofita wedema wachinetsa nawo. Because vakadzi vanoda zvekubatwa seri. Pakunamata, ndibate musoro. Ndikreshe. Yakune. Pfugama. Ndikreshe. Chibatwa. Muprofita ari papa achiona zvanzida baba. Ndaona mukadzi akafuka jira dema. Achibva mabude zuva. Ave akasima hoko mukati memusha mako. Ndikabvunza baba ndikati baba neiko seiko. Jumanda yebisirona mukati mekuera. We need to die for uchiponi ushimani. 2v2 onde madzimambo vhiti mukati meka. Baba amai zviri kunzi pane chika cherufu. Ipa tatita zvisi zvandaita izvi. Iwe wakagara ipapo pane mai yakuti ndikuda kukundiswa madzibaba. Akutoda kundiswa. Batwa. Ndaiudzwa nyaya yemukadzi akanga abatwa majina waprofita ivava. Zvanzi murume wako atiza uya tinyaya kuenda tiri mugomo. Apinda mugomo. Ndobva madzibaba vamubata, ndobva vamubata chibharo. Ndobva aita pamwiri murume wake ndokudzoka. Chii chaitika zvanzi madzibaba vatibata pasoro. Hanzi handei ipapo. Ndobva wasvika. Murume ndobva asimuka akati pano muprofita wenyu akarara nemukadzi wangu. Ane pamwiri. Zvikanzi mumwe bva asimuka mumwe musondosi ipapo. Muimbi ndobva atanga kuimba kambo. Izvi zvakaitwa neMweya, hapana anoramba. Iwe chisumuka pa wakutaura muna kumaso wewe. Wakapfuga mai baba. Upombwe taiziva uchiitwa ikoko. But mazuva ana church yaneta because upombwe wawanda. Even pakati pewa young people, my youth asina kuwana. Vanenge vachiita upombwe. Zvatitiza chechi. Vana vasukumwa mvura iyi. Israel payakaramba chingwa nemvura. Yakataka kunamata zvifananidzo, ikataka kuita upombwe. Vakataka kudya nekumwa, vakasimuka kuti vatambe. That's why makutamba even music yacho bana. Oro ndichimba. Vatadza kumira. Netumwe tunge chinzi tunoimba masolo tuya. Vana vamira ka, pane kana kachiti nini ndinoimba manje. Kana vakabuda muwamweso. Komira panze. Kana Nokuzvikuudza bedzi. Watadza kumira nevamwe murainu. Kokubuda panze uda kuda sei. Watadza kuimba uri muwamwemo. Vanhu vachitamba mana. Kana chechi ikasa appreciate chingwa chine mvura, ndo zvatinotaka kuona zvichiitika. Saka poa chiti zvakanyorerwa isusu tinyeverwe, tisasvikirwa nekuguma kwenyika. Totaka kutora zvifananidzo tichiunza muchechi muno. Tarara mapfekera muri kuita. Makutora tsika dzepanze muchiunza muno. Hamusi kudya chingwa nemvura iyi. That's why makurarama mararamira. Taurore mapfekera muri. Mwana wako ari kuda mutenda achitonge pfambi. Achiterera pamusangano pana. Anembi yakadambuka mashure kweso. Imbo yane vhesi pana. Deuteronomy. Tozokutamba pana apa. Deuteronomy. Tererai. Kana mukasa appreciate chingwa nemvura ichi. Chechi inoenda mudono. Idya appreciate chingwa. Verengai bhuku. Tendai mudeath and resurrection. Imwai simba raMweya Mutsvene. Murege kunamata zvifananidzo muchechi muno. Verenga pamusoro inoti chii Deuteronomy? Chapter 23. Verse 17 na 18. Apafane kuva pakati pevanasikana vaIsraeri. Apafane kuva nechifeve. Apafane kuva nemhombwe. Pakati pa apafane kuwanikwa zvinhu tizvi. Chifeve chinorepresentwa nemabasa neappearance. Otokaona kuti kamwana aka kakuita zvevaruma. Ende mwana yeye uri kumubikira sadza ipapo. Uchimuona anofamba sei pamberi pababa akashama kudaro. Iwe uri baba wakagara uchingozhinya kuti ndezvirike mazuva ano. Mwana wako akashama achifamba asina kupfeka. Chiri chifeve chiri pakati pevana vaIsraeri. Watadza here kutengera mwana dzinomufukidza kufuka nekuputira zvakasiyana. Nevakadzi vari papa vasinganyare vanofamba mihombo yese miri ichionekwa kunge mhombo yepambera.
sina kudzika mamai vakuru. Bvuma wasakara nechembere dzisingade kukura. Uyu akabayira ziwigi rake inini. Mazuva ano vakadzi hembe havachada dzokupfeka, vanda dzokuzora. Bhutsu havana dzokupfeka, vanda dzokukwira. Anenge akakwira muzibhutsu rake akazora hembe ane ziwigi. Achimhanya mwana wadikimo, andipere. Uyu bvuma wasakara. Dzikama wakura. Chiko. Sunga dhuku zvapera iyi. Umirire kudzoka kwaJesu kwechipiri. Tarisa mai vari pedyo newe timira kudzunga yana shama. Mhombwe dzisina kudzingiswa dziri pakati pedavo. Dzotanga kupfimba wakadzi wevanhu muchechi muno. Kuti musina kupfeka zvakanaka. Apa pane kuva nechifeve. Iwe apa pane kuva nemhombwe. Unomubatire musikana unozikanwa kumba kwawo. Unozikanwa kumba kwawo here. Unomubatira chii? Vana vedu vari kuita zvakaoma. Zvifeve, mhombwe, chechire. Because havasi kudzidziswa kumwa pamvura iyi. Kana vakamwa mvura iyi vanotaka kumwisa vamwe. Mvura yakanaka yavakamwa. Come and see the man. Ndosaka chifeve chiya chakamwa. Chakatoenda kuvarume vaya akati uyaone murume. Zvokupomba zvapera. Come and see the man. Imwai mvura imutize upomba. Tsikirira munhu. Mazuva ano shiri yakabvuta rekeni. Muzukuru akachinja kapu. Waifana kukisana ndeavo vakaroorana vari mudzimba havachakisani. Vanongoenda vosvikira ipo WhatsApp. Achiseka nemunhu ari kuBritain. Uyo achisekawo nemunhu ari kuHarare. Akatasawo. Vana wenyu panguva iyoyo ndipo vanenge vari muzvikona manje. Wakagarirwa musikana hauna kwaunoenda kana kuenda kuti unoenda kutomira madero. Batwa nebhalansi nedzenga rakamubata. Vachita upombo. Zvifeve nemhombwe. Vachibhridwa mumba mako iwewe. Asikuitika kure. Mumba mako. Ndokuti ukadzova mhombwe zvine zvifeve. Because iwewe vana vako hauna kuvapa chingwa chine mvura. Hauna kumukira makuseni kunononga chingwa. Uchiva uchivapa chingwa chakavaringana zuva rimwe nerimwe. Hauna kumukira kuvaradza pane dombo kuti imwai mvura vanangu. Hauna. That's why uri kukireta mhombwe dzine zvifeve mumba mako. Hausi kuita izvozvo. You don't pray for this water. Taura nedombo rikupe mvura. Come and pray. Kneel down. Nevana ngatimuke vakomana. Tiende muJajati tinonamata. Pane basa pana munhu anorara handi tinotaura naMwari. Zvatakafambira. Chimutsana. Tichati chizara makuseni. Jesu aimuka kuine rima wauri kuteera iwe. Achienda munzvimbo yake murenje achinonamata. Mwari chipei simba ramweya uyu. Rishande rigare muvana vangu. Tarirai muone zvazviri kuita. Vana havashuwa. Vangandinyadzisa vana. Ivo vachinamata. Mwari tibetsere tipe mvura yenyu tisanyadzisa vabereki vedu. Vachinamata. Pray. Tipewo the character of Christ. Tifambe saKristu. Mukai vakomana tinamate. Ende vana vako vanotokudhauta. Because iwe hauna kuvaradza mvura iyi. Wakavaradza n'anga. Yaunoti yangu n'anga inondishandira inenge isina kugeza mukana mazuva 3. Ndo n'anga yako iyo. Ichingwa mvura iyoyo mukana makasviba ichikusvibira. Ndosaka wakati ngatimuke tiende kuchechi havakuteerere. Tonota chechi yeyo uchita zveng'anga. Wakavaradza masowe. Shoba mvura. Hauna kuvarakidza dombo remakore. Wakavaradza matombo. That's why there is chaos. Saka unoshaya kuti tiri kubhridha sei mayouth asingateerere Mwari so. Kuba kune nyaya. Wabereka havasi kuita basa. Havasi kuappreciata chingwa chine mvura. Music yachinja, vana vedu vakutamba panapa. Havachafarire music yedu yechiSabata. They hate the church. Wanochicha hainakidze nokuti vanoda kurarama panyama. Havasi pamweya. Saka vanofunga kuti entertainment inofanira kunge ichiitwa panapa. Church zinoti entertainment ground. Inzvimbo inoponeserwa mutadzi. Woti kana akauya anoti Mwari ndinokutendai. Ndapinda ndiri mutadzi, but handiri kubva pano ndiri mutadzi. Ndibetserei ndisuke nguo dzangu dzichene muropa reGwayana. Ndipei mvura yenyu. Ndimwe ndinomwisawo vamwe. Pandinodzokera vazhinji vamwe. Wati kudenga kuna Mwari. Amen. Vari peri mangwananano vanoti Mwari tipei mvura iyi timwe. Ndimwisewo nemhuri yangu ndakumwa mvura iyi. We are dry. Lord have mercy. We are dry. Tibetserewo tarasika. We want this water.
toda kuinamatira mangwanana nayo. Iuye pamusoro pemhuri yangu. Waripo wakadaro? Ngausimuke toni. Tinamate nawo. Gara pasi. Imwe mvura. Kana chechi ikareka kuita zvatiri kutaura izvi, tichaita chaos. MaIsraelites akatadza kuita, ende ndosaka tine dambudziko rese ratinosangana naro. Hapafana kumira munhu apa achitsura wanyaya yekupfeka. Because akamwa mvura, Kristu mvura yakamwa ichamudzidzisa. Saka tava busy manje kudzokera kumashure instead of going forward. Hapana munhu afana kunamata zuva redzidzo. Hapana kana anafana kutombotaura zvokuti ndaenda kumasuwe, ndaenda kunganga, ndadi kumuprofita nemabhozi, muroyi anokuroya futi. Saka vanhu vanoenda ikoko havaperi maproblems vanenge vachiti akaenda akasimuka ipa akabviswa iyo anoroyiwa futi odzoka futi mangwana. Saka vanhu vachipfugama every day because anenge achiroya nekuroyonora. Zvakaipira nganga because nganga muroyi. Vanhu vedu vanga vachiputsa musasa. There was a time yekuti church ino yaizikanwa. Savada music yavo yakanaka. Savada mapfekero acho vana vacho vakadzikama. Tarira uone zvatiri kubhirita. Ngatidzorere vanhu apa. Mamachechi even chidzidzo chebhaibheri chacho hachichaitwi. Vana vachadzidziswa kuverenga shoko. Munhu abhabhatidzwa taidzidziswa. Vana vedu vacheneka vaitiudza vanhu vapaya, kana uri muyuthi ukawana first pay yako tenga bhaibheri rako uverenge. Ndozvatainzwa isu taizviteerera. Because vaiemphasize tenga bhaibheri rako uverenge. Saka waita shungu daenda bhaibheri. Saka uchingowana mari bedzi unotenga bhaibheri rako wakutanga kuverenga. Chidya chingwa. Usiyane wowedza Egypt. Paunonamata uri sanctified uchifamba musanctuary munzvimbo tsvene ukadya chingwa wonda chiedza chenyika woya paauta of innocence you pray for power mvura wopiwa kusvika wapinda muglorification wakufamba mupresent truth uri kuappreciate the Shekinah glory uri kuappreciate the ministry of angels uri kuona the rod of Aaron uri kuappreciate the pot of manna vhangeri reutano uchiri appreciate mitemo yaMwari iri kureflecta kuti wamutsvene uchinozviyera pamutemo po achiti mwe nemwe ngaazvinzvere uchifamba growing in Christ uchimwa mvura ukadzi waone nyota udzokera kudombo woti ndipe imwe yapera uchimwiswa uchiramba uri fresh kusvikira chechi panapa yakuwana fresh bread from out of grace. Fresh chechi ise ya fresh ichidzwa iri awakened. Satani anoziva kuti mukagamuchira zviri izvi you become a great giant. Basa rinopera iri chitakarara. We need to go and drink and eat. That's what we need now. Toda kunamatirwa panapa wafundisi. Toda two pastors to come and pray for the church. Vanoti ini ndakasunungwa kunamatira vana vaMwari. I know we have many pastors. Come, you want to come and pray. God bless you, pastor. Pane mwe anoti Mwari ngaadibetsera, I want to pray for the church. Kuti Mwari atipe mvura yetimwe. Any pastor to come? God bless you, pastor. Pray for the church. Namatirai mayuthi edu. Wanapambana na mai. Tifarire kururama. Tinotaura zvino. Hanzi akuna munasiri mutadzi. Akuna munasiri mutadzi musadaro wanu. Asi vanapa tinouya makusenege katichiti mangwana nakanaka saka nodzvenera Mwari iwoti amen. Uri kuitire amen. Ipanzi dzvene. Kuri kuti mupfungwa mako Mwari akadyara pfungwa yekuti uri mutsvene wangu. Appreciate holiness. Musaka chiti sangano dzvene raMwari. Tiri kuda vatsvene. Vanhu vanoti ini ndinoda kuva mutsvene. Kuti vanoti hapana munhu asiri mutadzi. Sewa ndo basa raKristu iro kutiita vatsvene. Obvisa tsvina yese tiona vanhu vari kufamba vari vatsvene. Pastors will pray for us. Kuti tide kumwa mvura iyi. Iwire pamusoro pedu. Let's pray for let rain so that we might have power. Ngataure nedombo ritipe mvura. Pastors, you pray. Pastor wakatanga, then you close. Ngati nabati. Abarudenga tunakwambuli pamizi mkwati mkwanani. Tinotenda neshoko ratanzwa ratitsiura. Yaine mwene mwakasimuka mkwana nani.
ndimunoziva utera hwake nepakatadza kufamba nemi. Tibatsirei tibve mukufamba mabasa enyama Amen. tigofamba mabasa emweya. Patakaputsika Mwari tisimudzei Amen. tidzoke zvakare mugwara rakanaka. Tanamata zvose izvi nezita raJesu Kristu. Amen. Amen. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga. Amen. Zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Takutendai Mwari Baba vari kumusoro kudenga panguva ino. Chikurumbidzai nekupai mbiri nekuti zvakafanirai. Amen. Amen. Takutenda nekutaura kwenyu. Amen. Shoko renyu ibenyu. Shoko renyu rinosvika panoparadzana mweya nemongo. Maita henyu Mwari nekutaura nesu nenzira yakadai. Jehovha tinokumbira kuregererwa. Nekuti sesangano tatsauka. Tabva patsime remvura mhenyu. Tabva pachingwa cheupenyu. Tabva mukutarisa kuna Jesu Kristu. Amen. Tatarisa kune dzimwe nzvimbo. Tatsvaga dzimwe n'anga. Tatsvaga zvirongo. Tikasiya tsime remvura, tikasiya chitubu. Mwari tinzwirei ngoni. Amen. Nzwirai ngoni vatana vari pakati pedu. Nzwirai ngoni vanamai vari pakati pedu. Vana baba nanamai mayouth. Vacheche ngavanzwirwe ngoni. Nzwirai ngoni vafundisi. Amen. Tirege kufarira fufuro nepfuma. Asi tifarire kudzidzisa shoko renyu. Amen. Nekumira pariri. Zvisinei kuti nyika inoti kudii. Zvisinei kuti tinoshorwa tinozvidzwa. Asi tirambire pashoko nekuti ndiro shoko reupenyu. Ndiro shoko. Ndimi mune tsime remvura yeupenyu. Tingaenda kupi? Amen. Rangarirai muparidzi wenyu Evangelist Marufu. Wambomira neshoko kudai. Arege kuzwa akarashwa, arege kuzvidzwa. Amen. Asi kuende kusimudzirwa nekusimudzirwa. Shoko renyu rambe richiparidzwa. Amen. Maita yenyu munhu mukuru. Maita yenyu Mwari kunzwa kunyengetera kwedu. Zita raJesu tinonamata tichiti amen. Tinozogara pedyo payo Mvura yeupenyu Jesu anomira iyo kuchingamidza isu Tinozogara pedyo payo Mvura yeupenyu wayo Jesu ndiye mvura idi, mvura yeupenyu. Apo tande kufamba, tafara kugara. Uko mvura inowerera, tinoona simba. Tinozogara pedyo payo, mvura yeupenyu wayo. Jesu ndiye mvura idi, mvura yeupenyu. Ndizouya kuna Kristu, mvura yeupenyu. Unozowana ruponeso rwagadzirirwa isu. Tinozogara